Mwane matambudziko. Matambudziko ani? Takangonzwa mhere ndaikutsvagai takasvika kuti matambudziko ani. Matambudziko? Ani we? Amene ndakanzwa kuti andi chikomba here hatitoziva kuti chii. Chikomba chani? Ameno. Iwe itamushei. Taura nengo. Musi. Kune matambudziko kachani? Matambudziko ani? Chale. Ameyako akabongomora akaridza mhere baba. Zvakaoma chani. Uri kuti chii kwe? Ai kaka, ameyako akaridza mhere. Pakati bhonzo wangu afa kani. Bhonzo wangu kani bhonzo. Isi tikafunga kuti pamweni baba wachale wafa. Bhonzo ndiani? Mira kaunzwa. Ndopandakazovatora. Ndikati nheya mejirimbo. Ko chiko bva mabongomora kudaro chiko ndiani kwafa. Bhonzo ndianiko. Isi tozvakabu kuti baba vari ajirimbo. Bhonzo ndiani? Ex-boyfriend amai wako yakafa, amai wako akabongomora pambapa. Kuridza mhere, takafunga kuti baba wako wafa. Izvi ex-boyfriend amai wako chale. Ex-boyfriend? Ex-boyfriend amai wako wabhonzo. Ya amai? Ya amai wako. Ex-boyfriend. Amai wako akabongomora pambapa. Kuridza mhere. Iwe, ini ndokuzonyatso wabvunza kani kati nekomori kuchemeiko. Nai mama, ajirimba washaya. Zvakanzi aiwa. Bhonzo ex-boyfriend yangu. Iwe une makuwa futi iwe. Iwe une makuwa. One manje zvawo. Topo unonetsera. Ndikatiende kumba. Manje raindirese riri kutozviziva kuti amai yako kubongomorera chikomba ex-boyfriend. Pamwe vaitodanana nanhasi. Amen, you never know. Name? Chale. Kochi? Chale. Murikuchemiko? Hatisi kusombona zororo. Zororo ri? Handina zororo. Murikuti chiko iwe? Ndishangoriwana zororo ina. Ndishangoriwana zororo kana. Murikuchemei? Ndakariwana zororo inini. Jonathan. Amai Jirimba murikuchemei kwezi? Jonathan. Murikuchemei amai? Jonathan. Ani? Murikuti chiko iwe? Amai, chifu gai? Nai, chii chiri kuitika pana? Amai vangu gora. Koma chari. Moroi. Muri raite. Kondo kuita right. Chii chiri kuitika pana? What's going on like? Wakadiko husband. Mushe muri sei? Tinofara zvedo pana baba chiri kumbofadza rufunge. Kochi? Tanzwa nemhere kudai uchingona amai vako kuchema. Akumbonyarara. Akumbonyarara naiye Jonathan wavo ari kungochema. Mufunge. Jonathan ndiani? Mama utanga wakutora sikandyere pamba panapo. Amai. Amai taure neni ndiani ko Jonathan? Makaita mwana here mwanodzi Jonathan. Ndiani ko Jonathan? Rume. Amai kuchemera ex-boyfriend yavo yavakadanana nayo before vasati varorwa nababa. Ndiyo yavari kuchemera kudai amai. Ex-boyfriend. Ex-boyfriend? Inonzi Jonathan. Ameno pamwe makamboinzwawo nezvayo tisati tauya pano pamusha. Amai muri kuti? Pano pakaita mariro mukoma chale. Mariro izvozvi nyika yese tiri kunyara kana kubuda panze. Taurai amai. Tiri kunyara kana kubuda panze because vanhu vese vari kutoziva ndo zviri kuitika. Vachichema ex mufunge ibotaurayo nama. Saka ex ndo yapfekerwa sori? Vari kutogara vakadai vakapfeka black. Vachingochema zvavari kuita kana kudya. Ndiri kubikira mahara pamba panapa vasi kunyatsodya. Nive izvezvo watodzikira. Nai amai. Imi mukachemere ex-boyfriend. Saka baba vakazvinzwa munotaura kuti kudi? Amai taurai neni kunoku. Baba vakazvinzwa munoti chii chinofamba pano?
ndisienda kadaro. Mogosiwa makadaro chiko. Ndisienda kadaro, ndiri kuziya zviri mukati. Mukati mangu ndiri kuzviziya mukati. Pamusoro inini chanda kutoona ka pakutoda vamugabe panapo. Vatoya pama DNA. Handichaona ngoriwe panewe. Machemero acho anenge pane something between you. Munongwarisei. Munongwarisei Michael. Ndokwazvatosvika mama. Ndokwazvatosvika.